chii chikuitika? Kutaura kudai pandiri panhasi kutombogadzikana kungochema chete. Charwadza ndechekuti afa akasiya tuvana tudiki twakadai. Tudiki ndiro chete zvinongorwadza izvozvo. But inini chaita kuti ndiuye kuzobvunza ndiyo nyaya yekuitika kuti vanhu vese varongoti afa but handisi kuziva, hapana kana hwana mbotaura zita kana kuti ndizive kana age kana kuti ndiani afa iyo. Mudhara ndati asiya vana vadiki kudai vari varunguka chete zvinongozosiyana. Inini zvangu munhu mutema handingakwanisi kutenga mukaka wekuti ndiapa oza niko afa. Ndiani afa? Zita rake anonzi ndiani afa? Makonzo ane zita here nemudhara? Makonzo ana zita afa akasiya tuvana tudiki. Saka nguwese ndozvamukutaura vanhu vemurari munomese kuti makonzo avo ndovamukutaura kuti afa. Mudhara makonzo aya anga itoripo 15 apo makonzo atozikana. Musadaro imi chii